Takaona mai vatapiwa makore vachichema zvakaipisa mushure mekunge vanhu vakauraya mwana wavatongerwa rufu najaji. Ndokuzoona zvekare mai vatapiwa vachitaura pamusoro penyaya vachiti, vafara zvavo kuti vaviri avatongerwa rufu, asi ko musoro wemwana wakaendepi? Vachiti varoda kuona musoro wemwana, ndokuona vanhu vachitaura vachiti, zviri kurwadza kani? Musoro wemwana zvotongorwa zvakadaro here? Chero vakapiwa mutongo werufu, ko musoro wakaendepi? Vanhu dzidzai kushanda shuwa. Kurayira mwana business remakabheji, nonsense mhani. Zvinorwadza wena, apa vanhu ivava havadi kuudzwa kunzi vakaromba, hanzi vanondivengera kushanda nesimba, ndikoko kuromba kwacho ikoko. Mai ava ndovanzwira tsitsi, even vanhu vasungwa, still anosara nechironda chemwana wake, akaurayiwa sehuku kudaro. Nao koti yapera, iwo wodzoka kumba, hope chaidzo hadziuyi, uchifunga kuti last minute of your baby, what he went through and stuff, I really feel for her. Akasazoita BP oro depression hake. What about this head? Zvotorova here zvakadaro? Zvinorwadza semubereki izvi. Dai vaida kuburitsa vakaburitsa kare je, tomotendwa nezvaitwa izvozvo zvekuurayiwa kwavo. Zvingabatsira pamwe nyika yenge tinani. Ya vanhu vaya vakarwadzisa mufunge. I remember pakaitika nyaya yacho, ndakaita mazuva kutadza kudya chaiko. Ndakarwadziwa asi ndinotenda Mwari vazviratidza nhasi. Kutongerwa rufu kukanaka chaizvo. Kureiwo kukadhakwa, dai vanzi upenyu hwese mujeri, vatorerutsirwa kukunda vekuba mombe vanonzi 20 years mujeri. Imbwa mbiri idzi zviri pachena kuti dzakaitwa food na things kunzi chirege kunyatsondiroverera ndikukwanisa kupiwa bail out, ndochikutsvagirai lawyer anoita mbudewo, ndozvandiri kuona zvarwadza mukadzi watapiwa, otherwise mastermind and things, ndiyenya kuendesa mabodi patsi kunganga iye yakanzi yakaonekwa days before kushaikwa kwemwana, ndiyenya kuronga food. Tafadzwa was on point reshua, only kutungwa kwekoti kana pasina humbowo chaiwo, hauna nyaya, ndaone isina kupera mushe iyi. Either vasungwa achareurira kune missing body parts oro mukadzi watapiwa nekurwadziwa kuti muramu ndiye honzeri, nhasi muruma akufa ega oro ari close kumatwinzi, vachandibvondora oro kunetsana pachavo.